Zimbabwe zvina kumira zvakanaka iko zvinezvi vanhu vaya vakunyebedzera kudzungaira kuita kunge nyuchi yadirwa weti. Ndakatarisa nyaya iyi panapa ndiri kuona George Charamba akanga asangana nepressure iri panapa pachinzi Bishop Blasts 2030 agenda. Makaona mabishop achibuda achitaura kuti zve2030 zvamuri kuita ndezvekupengereka. Now ndakuona president spokesperson achibuda ari kutaura kuti zvoni nyaya iyoyi takaitoidingina kudhara. But these guys vakuru vepropaganda, because kwanzwa vachiti nyaya iyo yakazopera yakazodidi, panenge pane something ipapapo. Unoziva something fish munogona kuvharwa musavasekerere. Pressure ngaiwande kwavari, tiri kuti pressure kwanu. Kana uchingori kwaune anything zvinokwanisa kutaura pressure yekuti ZANU-PF ibve, namba dzandichasiya pascreen mundisendere maaudios muchitaura zvamunenge muchinzwa kutaura. George Charamba panapa ari kubuda achiti zvoni Mnangagwa term extension push dead and buried. Ndo mashoko akabuda achitaura kuti aiwa nyaya iyoyi yakapera and buried. But ari kuti buried how? Kuti Mnangagwa akati achada here. Because nyaya yako ndekuti iye Mnangagwa anobuda chingoti aiwa inini am a constitutionalist andizoite izvozvo. Tobva taona na Daniel Garwe vekuti amene vanenge vachida kutotira kutopfumawo because wakatovatarisa vakomana vavarombo havambokwanise kudisclose source of incomes avo chivanenge vatoshura kuti ndoda kuzosvika pakasvikoonana nhingi, da kuzoitawo mari pakasvikoonana nhingi, because what they believe kuti politics ine mari. So it is rather surprising that the eminent Catholic bishop decided to revisit what in fact is now a closed matter. That's George Charamba for you. Mashoko akabuda ari kutaura. George Charamba problem yandinayo chete naye ndeyekuti is the presidential spokesperson anobuda chingozhinya zvisinangana nemusoro wese. Number 2 akame musoro. Zvinhu zvakada seizvozvo zvinodzikisira mamarks enyika. Those guys they are running office yenyika. Kana takutaura zvekuti presidential spokesperson, president's office, it have got nothing to do with their political party. Yes, ZANU-PF, because these guys they don't have ability to run a country, but they have ability to run their political party. That's why muchiona panopuwa ma presidential inputs aya unozongonzwa ma issues asingapere zvichinzi MP ningi haasi kusvitsa mbeu kuvanhu. Why? It is because those guys vakazvipira kushandira bato kwete kushandira nyika. Saka vanenge vachipa vanhu vakavavhotera vasingape vanhu venyika. Ndo patinoti ZANU-PF yacho inenge ichifoira. Muri Zimbabwe vazhinji mungazoti ndinotaurisa because munoziva kuti inini ndinyaya yametizhen ndinoweka nyaya kunge medzi. Kana uchikosvika pana very first time yako zvakakosha ujoine this amazing family usubscriber uchindiudzawo kuti nyaya iyi uri kuionawo sei. Asi kulaika mahara azvibhadhariswa, unongolaika futi ipapapa. Ndichasiya napa pascreen mundiudzawo zvamuri kufunga kune vanoda kusenda ari maaudios because ndikuziva kuti nyaya iyi yakanhengerera. Zvamanje sare makateerera audio pano muzondiudzawo kuti mangainzwawo sei pabva nemafungiro enyu. Asi vakuru vanotiitisa zvinhu zvinotinyadzisa. Iko zvinezvi vauyi vakatinyepera tikafara zvisingaiti vamagwizi zvikanzi competition iri kutevera yemaqualifiers yeworld cup Zimbabwe ichatambira munyika mayo. Asi iko zvino tiri kunzwa kuti tiri kunotambira kuDurban uko. Zvinongonyadzisa so unoziva zvinongobvisa unhu. Ngativei vanhu vanonzwa shungu kana nyika yekwako yakonewa. Vanhu vanonzwa shungu kana nyika yokwako yarohwa even mubhora chaimo. Vanonzwa shungu kana munhu wani chaiye aenda kunomirira Zimbabwe akandosiiwa. Kunzwa shungu kuti ade anga improve mangwana adai. Akona kusekesa. Regai ndikupe muenzaniso wevarungu. Varungu vanoti ivo zasuku havana basa nakoko kana kukaonekwa. Unogara the way yaanoda. Ndosaka muchiona vachipfeka zvimamini. But vane policy yokuti hakuna munhukadzi anofanira kuonekwa chinipo ichi chimunatso chezamu ichi. Vakauya kuno ndobva vadhakwa mumwe musikana akasvika pakuzodhakwa ndokukurura nebra foni. Vakurura nebra paya vakamutora vakaenda naye kupolisi yomuno kuti andovhurirwa docket so that anondotongwa vasvika kuAmerica. Kuti wakarega nyika ichiona chimunato chezamu ichi. Vanazvo vanogara nazvo kuziva kuti ichi chinhu ichi hatichiiti, hatifaniri kuchiita. Hatifaniri kuita zvinhu zvinoshoresa takatariswa nenyika. Nyika inenge yakatitarisa. Vakuru havafaniri kudero vakatariswa nenyika. Nyika inenge yakatarisa. Mukuru baba
muri baba kana ndakakutarisai kumaage edu. Of course I'm also a war veteran, but kana ndakakutarisai kwandiri muri baba hamaigona kudero. Kana dee mukandinzwa haikona kunditsamwira moti wapanduka kana kuti ndatuka president, but ndiri kukutsiurai somwana hamaigona kudero mwana achikubvunzai zvinhu zvakakosha zvakadaro. And remember the world yese, nyika yese inenge yakatarisa, makashoresa neAfrica. Africa inenge yachinzi ndio, saka vanotaura ndio chairman wave yeye wavakagadzika ipapo, anobvunzwa nomwana, wobvunza mwana womupusisa kuti my friend me zvinhu zvongokuti hatifani, pane pangu patinofanira pasingafani kuita majokes. And I don't know kuti vanhu vanenge vari surround mune muchisekei, what were you laughing at ipo paya maisekei zvinhu zvokuti ndakachema idonedza musodzi kudaro kuti baba vangu havafani kudai vakatariswa nenyika yese, pasi rese rinenge rakatarisa. Motaura kudaro kumwana kuti my friend, mwana akapedzisira ngoti ndokubva anyarara ashaya kuti zvino what can I do. Havana kusiyana newe kana vokuchallenjai vachiramba vachikubvunzai maringe nemabvunzire eujournalist chaiwo munobva matanga kuti musungei anodherera futi hurumende. Saka toita sei apa? Ina handizi kuti toita sei. Makatariswa nenyika yese, motaura matauriro amaita iwo haya, mobva matotaurira mwana wacho futi kuti kana akabirwa mari yacho nachivhayo ngaende kupolisi. Vakomana, aiwa haikona kudaro vakomana, musadaro. Kunyangwe nemi kana mukakunda mukagara, vachagarazve whoever achazotonga nyika inei. Vakomana, ngatichengetedzei Zimbabwe hwedu, Zimbabwean hwedu, kuti tinozvifumurirei zvakadaro nokuda kwezvinhu zvisina nebasa, zvinozviitirei zvinhu zvakadaro nokuda kwezvinhu zvisina nebasa. Murume angaitaura uyu vanzi mushina yemenu akataura akati ZANU-PF yakaunza division munyika. For sure ZANU-PF yakaunza division munyika. Ini ndakateerera ZANU-PF kubva ndine 10 years, handakuti kuteerera ZANU-PF kudhara manje. Zvinhu zvacho zvese zvavanoita ndezvegodo, zvinhu zvacho zvese zvavanoita ndezveumbimbi-ndoga, zvinhu zvacho zvese zvavanoita havadi kuona mumwe munhu achiita zvaangaita zvinobuda zvokuti zvinobuda. I didn't see the reason why, nokuti nesuwo mazuva okutanga tisati tanzwisisa politics taitombozviita kuti tichimhanyira tichindoda kurwa nevanhu veMDC, tikatomboita mavanga nazvo tichirwa, but at the end unozotarisisa una but what's the reason? Because unozotarisa dzimwe nyika uri papo watonga asingari mubato ranga risiri kutonga ndo raakutonga zvichingoenda zvichidaro. Ko isisu tinoona sokuti wadiko, hanzi wadiko Tsvangirai, hanzi wadiko Chamisa, hanzi vadiko vana Biti ava, hanzi vadini vana Masiwa, hasi mupolitician, pati unenge achingoitirwa godo nezvinhu zvaakazvishandira nemaoko ake, akaita plani dzake akadaro. Chii kaubva uchitarisa unongoona zviri kubva kunana baba. Nokuti kana baba vaitaura marara vakataura aya musi uya ndakagumbuka. Inini nhasi ndiri kurwadziwa, kuti nanhasi ndiri kurwadziwa zvisingaiti, nokuti baba havaifana kudaro mwana wavo, havaifana kudaro pamberi pevanhu, kwete pamberi peZimbabwe, pamberi peAfrica, havaifana kudaro pamberi peAsia, havaifana kudaro pamberi peUAE, UK, America. Everyone was watching, vaida kunzwa kuti zhozho iri kuitwa kuZimbabwe, president vanzi vari kuita papress, toda kunzwa kuti vanotaura kuti kudii. Haikona kupindura muchidaro mani, haasi maqualities emutungamiriri wenyika ayaya. Hazviitwi zviya, kana whoever achazogara pa hazviitwi nababa. Nemi vanhu vaiseka paya, hapana chamaiseka chino musoro paya. Maiseka chii chamaiseka? Munongopwipwinyika nezvinhu zvisingapwipwinyisi. Mungose maiseka mutorova maoko wokuti baba vari kutaura zvinhu zvakadaro zvokuti kana wanzwa kuti une mari yake yakabiwa ngaende. Mutungamiriri wenyika ndiye anofanira kurwadziwa mwoyo kuti vakomana, saka mari iri kuti nyika ichidonha zvinhu zviri kudai. Meaning to say kana vanhu vachiti izi your friend is playing a very big role pakuita kwomurume. It's true, because you cannot answer it now. Watokoniwa kuanza wangokatakata vanhu just because I'm the boss. Can we live? Can we rarama panyika tichiita saizvozvo because I'm the boss? Saka ndongotaura zvandinoda. Ndosaka vanhu vakuzodaika kana vanhu vakukufumurai votuka vachipopota makuti zvevanhu vainga vabatwa vachirohwa nokuti havarespect mukuru. But what is this now? Chii chamuri kuita ichochi pamberi pevana? Vakuru vanoti gudo guru peta muswe kuti madiki akuche, because for sure gudo haringorohwi chitiki chiya chikudo chiya, hachingorohwi nehombe chakangonyarara, chinotorohwa chichirumavo.
kana chimbwa chacho chikarumwa nehombe chinorumwa chinochema chichirumawo. Mune matiruma zvakanyanya, kuruma zvakanyanya uku, marodzi akafa, zvipatara hakuna, hamuna mbotaura nenyaya somunhu mukuru, hamuna mbotaura senyaya yemakadbox anoiswa vana makadbox, hamunzi kuzvinyarira makaita sei. Apa unoonzwa munhu achingoramba achiti uyuwo mukuru ati ini handichadi, mumwe munhu unongosumuka woti ai ini ndoda kutoti vatonge kusvika ri muchitsvakei. What is your vision? What is your goal? Makaema kuita sei kusvika 2030 yacho? Iyemi vanhu vekumasvingo, vanhu vekumashonaland west, zvanhu zvekumasvingo zvisina kana nenjere yese zvoti president unoda kuiswa mumba mazvo, but zvinopwititika zvonakura president ari kuuya muprovinzi menyu. Muchazofa makaiwana chansi yakaita seiyoyi kana munhu yakasagara pachigaro. Ngoko chaidzo, vanhu vekumasvingo, inkoko chaidzo, muri nkoko. Ndiri kukuudzai ndobva kumasvingo, ini vanhu vekumasvingo muri nkoko dzavanhu, maduta svina. Munotuta svina muchiinda nadzo, muchisiya kututa zvinhu zvinoryiwa. Pakatsvetwa sadza apa, ino ngoko haitori ngoko, inosiya sadza yondotorana nesvina ichisunda svina kuenda nayo mugomba. Muri nkoko dzevanhu madhara zvese zviri kumasvingo, zvese zvinongotaura zvisina nebasa rese zve2030 hausingazivi kuti tiudzei kuti munoda kuitei ne2030. Hamuna kana chamunoda kuita nayo, munobhowa stereki.